TV atibatike zvechopu-chopu yamakateerera kudai so panguva dzino ndiyo inonzi Kulian TV yacho patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi tiri kutambira mashoko anosiririsa chaizvo tiri kunzwa kuti uyo mukadzi anoitwa Chimhamha ashaya, Chimhamha afa. This is the bad news. Yatanga kubuditswa pana vanhu vari kutaura zvakasiyana-siyana from Leonard Kony ari kuti disturbing news coming from Pretoria from a reliable source. I hear Chimhamha passed on yesterday. May his soul rest in peace. And ndikutambira zvekare imwe nyaya from Kozva, that is the same nigirikini iri kutaurawo zvekare vanobudisa nyaya dzimwe dzinochiitika vari kuti social media blogger Chimhamha is no more. She died this morning. Kozva sources say it's suspected food poisoning. She complained of a back, then started vomiting blood. Chimhamha is Honorable Killer Zivu's ex-wife and the two have a son. She was a pro-Chamisa political activist. Ndo mashoko atiri kuona zvekare ari kubuda nepa Kozva. Chimhamha we know her very well. Isusu we don't need any introduction kuna Chimhamha because Chimhamha is someone wekuti most of the times ane zvinhu zvakawanda zvaiuya achitaura panapa, vanhu vakawanda munomuziva. Ende ndakanikirikira madhezi acho ndaiona vanhu vazhinji vaiti Kulian, why are you posting content ya Chimhamha? Why are you posting Chimhamha? And I was like, no man, let's work with everybody. Munhu wese aroda kuuya angori ne mindset the change. Let's work with him or her. But now maybe zvimwe zvacho zvinoitika pamwe mwari vanenge nechinangwa because patakangombowa platform akatonikirikina and I believe she was doing the Lord's work achigadzira nyika magadziriro aiita. There's this I have this first audio raChimhamha ratakatanga kubudisa panapa Kulian TV. I know if kana uchingo uri a big fan panapa uri munhu wekuti wagara uchiteerera nyaya dzese dzine dzichiitika, you remember this. Let me try to play it a bit so that munhu kwanisa kunzwisisa. Hi Kulian, ndi Chimhamha. I got your phone number on your channel. So ndiri kukukontakta nhasi. It's a public holiday kuno South Africa. It's Monday, the 28th of April 2025 is 10:26. There has been a lot of talking about Chimhamha. A lot of grown men, varume vakuru. Chimhamha azodai, Chimhamha azodai, Chimhamha this netumoto vakadzi tinongoti pesi. Chimhamha mochamera Chimhamha pamuromo. You won't stop me from talking no matter what. Amudi kuudzwa chokwadi. That is your problem. That is your biggest problem. Munhu anotaura chokwadi mutengesi, mu-CIO. You want to shut women's voices. Rangu iri, you have to kill me in order to shut me up. And sure. You won't. Yeah. Because ndogara ndichikudza kuti muri kunyeba imi. Muri kunyepa zvamuri kutaurira vanhu. Chekutanga vamunoti gudoguru VP Chiwenga is number 2 munyika handiti. Kuna number 1, kuna number 2. Sometimes he's even acting number 1. VP Chiwenga vaya. Ezvinovaripi? Ndivakaenda kuna Popo, kunoviga Popo kuRome vakabva kuenda kwaKirani. Who appointed him? Idimwe. So this was the most trending audio rakatanga rakaisa panikini. Even panapa Kulian TV in terms of numbers aranga rakaleader and vanhu vakawanda vaipopota the comment section. Why ari kutaura mashoko akadaro? Because angari munhu wekuti akataura kuti uyu wamuri kuti VP Chiwenga wamuri kutrasa. Pakasati patombonyanya kuti noise anageza because anageza ndo madhezi avakatanga kuda kuzouya vachibudikira vakutanga kuaddressa vachiita zvavaita zvose. But Chimhamha akagara taura kuti uyu wamuri kuti VP Chiwenga, you guys have to know kuti he is number 2 from Emerson Mnangagwa. So before you do anything about that, ziva izvozvo kuti haazokwanise kusiya a high paying job rake achiuya kunoriska oriska pamwe chete neme muchifungudzo kuti achariska futi because kumashure vakamboriska but haambofa akariska akasiya zvinhu because sometimes anotombosiyiwa ari number 1 anenge ane comfortable yese zvese accommodation zvakawanda ma-resources avanopiwa negovernment nema-opportunities avanopiwa negovernment because of he is vice president. Saka paitota zvichinzi imi muri kuchema muchiti Mnangagwa ada kuextenda kuenda ku2030. This guy he will be happy. Anenge achitofarawo kuti Mnangagwa akatoextenda neniwo makore angu epabasa aita se ari kutoextendwa wachiwanda. Iye anozotangirawo kumberi anozotangira ipapo and hanzi anenge achitogaina more experience. But Chimhamha tukirwa nyaya idzodzo nemazimbabweans, hey wazodai so, hey wazodai, but you know, look where we are today.
it's something else. But let me say, may yeso rest in peace. Kune mwana wa Chimhamha tungoti nyaradzwa momzi wako munhu kuti aimira nevanhu zvinhu zvokuti zvimwe zvacho vanhu imimi as a family I know kuti manga musinganakidzwe nazvo kuti momzi wenyu vange vachitaura zvinhu zvepolitics zvaitika zvisezvi, but munhu aimira nevanhu, aimira nemadzimai. Pane madzimai hobo tikutaura zvecommunity nemacommunity emadzimai vaienda vachinomirana Chimhamha vaidzidziswa futi politics dzacho kuti aiwa politics dzinofambiswa so imimi kana mutoita zvinhu zvenyu kudai. Last time ndakaona Chimhamha aitaura achiti zvoni ndichambotora break chinchi nyaya yekuti arwara akaibudisa ake achitaura kuti ndarwara mbichana but ndichaita se ndichatora a short break ndozodzoka, but pakuzonotora a short break pacho zvinhu zvakazongoendawo nepamwe. Saka ndiri ngoti guys, ndo shoko ratiri kutambira muSouth Africa izvezvi kuti Chimhamha akusisina. But without wasting much of a time, I will be back ndichikuratidza my last words akataurwa naChimhamha. I'm sure kana ndauya nema last words aChimhamha ndoda kuti munhu wese aite something about those last words. Guys, I don't know kuti muchaita zvekuita sei, muchazoshare chirudzi kana kudidi, but I hope and I'm glad kuti this video manenge matolike kudhara. But ndinoda kuya naro rema last words aChimhamha. Most of the times my last words evanhu akakosha ndo patinenge takungorangarira, but the good thing is tine zvakawanda, a lot of content yaigadzirwa naChimhamha achikanda panapa tinazvo ma-archives medu, tinazvo, it's everywhere, it's on channel. Hatina kana one chatakambodeleta, so ndichatanga kuita repost even mavideos ake monyatsonzwisisa kuti Chimhamha wacho ainyatsoita nezvei, Chimhamha wacho airepresenta chii andimukuzviona. So before I waste much of your time ndagara ndongozivisa maZimbabweans ese vari muSouth Africa kana waregisterwa company obvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen netimu ravo. So please contact them kana uchinge uchida kuregisterwa company ovhurwa FNB business account zvekuti hauna work permit inyaya yatosorovwa kudhara. Chiri kungodiwa chete ipassport yako iri valid yawakapinda nayo paborder yaunodhindisa uchiita madhiri ako uchipinda munyika yaSouth Africa, ndo iri kunzi uya nayo iyo chete wewe tikuregistere company tikuitire FNB business account. Saka kureva kuti iwewe pauri ipapo utori legal, uri kutorecommendwa nesystem, but kuti uzoregister company unodawo mamwe macompany vagara vachita basa iroro. So contact Mukoma Owen on their numbers that are showing on the screen. Unongotora kana screenshot or whatever zonokwanisa kuita wogara wavabata, and I need travel uchifamba kuenda kunana Mukoma Owen kwavanogara kune my offices avo, unokwanisa kutoita zvinhu izvozvo uri kwauri over the phone. Munenge muchingoudzana maprocess itaudai kusvika zvinhu zvese zvaita se zvatoita bo, vanenge kuti chitumira chakadai zvinhu zvako zvobva zvatoita in order. So please contact him, number ndakusira pa screen. Have a good day.